Kwazwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ari kutiisira musign language. Mufundisi kwazai vateereri. Tinokuchingamidzai vateereri. Tinoda kutenda huru kuredu yanhasi tine musoro wenyaya unoti hondo huru part 5. Okay. Part 5. Right. Tinenge tiri kutaura chii apa pastor? Tadzidza kubva muzvidzidzo zvekumashure zvakatiisira pachena kuti tiri mukati mehondo. Okay. Hondo iyi yakatangira kudenga. Ichirwiwa pakati paSatani. Haana kusikwa ari Satani. Akasikwa iri ngirozi yaMwari, achitungamirira zvisikwa zvese zvaMwari. Okay. Asi Mwari ndokuzouya pfungwa dzokupandukira Mwari. Ave kudawo iye kunamatwa sezvinoitwa Mwari. Okay. Saka kudenga ikoko akatonyengera chetatu chengirozi. Okay. Vakarwa vari kudivi ravo, asi vakakundwa naJesu achirwa ari kune rimwe divi, kwaakasara nezvikamu zviviri zvengirozi. Okay. Saka vadzingwa kudenga, iye haana kusarenda, akauya pano pasi ndokusvikokondinya. Okay. Nekunyengera baba wedu wekutanga, vabereki vedu wekutanga Adamu naEvha. Okay. Kuti vatsaudzire vaite zvakanga zvarambidzwa naMwari. Nekuti iye anonzwisisa kuti chinonzi kunamata kuteerera. Alright. Waunenge uchiteerera ndiye wauri kunamata. Saka karwiro kaari kuita pano pasi anotsvaka vanhu ovakonzera nenzira dzakasiyana siyana kuti vazvidze zvinodiwa naMwari. Okay. Vasateerere zvinodiwa naMwari. Okay. Ndo marwiro atiri kuita. Saka pamati hondo huru part 5. Part 5 tiri kuita sei nhasi? Nhasi unoyu muchaona kuti takadzidza kumashure kwesoko. Tichiona matangira akaita hondo yacho, marwirwo airi kuitwa pano pasi nenzira dzakasiyana siyana. Asi nhasi patiri kuda kunyanya kutenderera tiri ndepekuti tingakunde sei muhondo iyoyi. Okay. Ndo patiri kuda. Tibva mativerengera Mateo 4, ndaona ngoruda kuuta. Ayo, it's okay. Mateo 4. Mateo 4 verse ya 4, verse ya 7 nevesi ya 10. Matthew 4 verse 4. Asi wakapindura akati, kwakanyorwa kuchinzi, munhu angararame nechingwa bedzi, asina mashoko ose anobuda mumuromo maMwari. Verse 7. Jesu akati kwaari, kwakanyorwawo, usaidza Ishe Mwari wako. Verse 10. Ipapo Jesu akati kwaari, ibva Satani, nekuti kwakanyorwa kuchinzi, namata Ishe Mwari wako, umushumire iye oga. Na uchiona kuti paiedzwa Jesu akavhika miedzo yese nekukota matsamba. Ndizvozvo. Pese paiedzwa anoti kwakanyorwa kuchinzi, kwakanyorwa kuchinzi, kwakanyorwa kuchinzi. Kureva kuti zvinobudisa pachena kuti Jesu akabatsirwa nekuziva magwaro. Correct. Right. Correct.
saka magwaro haungokaruke waaziva, unototanga wamaverenga. Saka pari kubuda pfungwa yekuti muhondo yatiri vana vaMwari chimwe chinovabatsira pakukunda kuverenga nekuziva magwaro, kuziva shoko raMwari. But pamuri kutaura pastor, musakanganwe munogona kuvacarried away tiri tu munomu, but musakanganwe kuti kuvateereri tine vateereri vakawanda vanotoita zvekunamata asi havashandise magwaro bhaibheri. Saka taurai nenzira yakanaka, because vatoriwo part of this program. Because matauriro amuri kuita muri kutoita kunge zvinonzi muhondo iyi vakatochaiwa kare vasingashandise magwaro, zvinozobuda zvakanaka here? Kana ndo zvamuri kutoreva? Right, Caston, chinoda kuti chijeka apaka ndechekuti hondo yatiri mukati mayo Paul anotaura kuti haisi hondo yenyama panotoonekwa kubuda kweropa kuna vaEfeso chapter 6. Ihondo yemweya, saka ine karwirwe kainoitwa. Saka Jesu ari kubva atipa muenzaniso, ndiye muenzaniso wedu mukuru. Jesu anoisa pachena iye kuti mukati mehondo iyi chimwe chinhu chinobatsira kuverenga nekuziva nekunzwisisa magwaro. Saka kana pakaita vanhu panyika vobuda nezvikonzero zvinovaita kuti vasendeke bhaibheri uko, vasaverenge, iyoyo imwe nzira yekutohwina kwaSatani, because anotoziva kuti haumbonopabudi kana usina kuverenga. Ndikuona mangodzokorora zvandanda kubvunzai, but muri kuramba muchidzokorora because pfungwa yandanga ndichida ka ndaifunga muchatsanangura nemamwe matsananguriro kuitira kuti vasingashandise mabhaibheri vaya vaone vachitambira kunonyudza, vazive kuti but muchitaura nenzira. But ndikuona muri kuramba muchingodzokorora kuti bhaibheri rikasatoverengwa Satani awina. Satani enda pana John 14 unzwe pavhesi ya 26. John 14 verse 26. Asi munyaradzi mweya mutsvene achatumwa naBaba muzita rangu, iye achakudzidzisai zvose nekukuyeudzirai zvose zvandakareva kwamuri. Rimwe basa ramweya mutsvene guru muhondo iyi ndere kubatsira vanhu kunzwisisa shoko patinenge tichidzidza paya kuti remind. Chekutanga hanzi kudzidzisa, anobatsira pakudzidziswa kweshoko, ozobatsira zvakare pakurangaridza zvakadzidzwa zviya kuti uzvirangarire. Anokurangaridza kana zvaita sei. Kana wasvika panguva yekuti wakuedzwa asi unoda kuti uvhike neshoko, ndo paanokurangaridza kuti pamuedzo uyu panoshanda ndima iyaya, panoshanda shoko rekuti zvaiita Jesu kwakanyorwa kuchiti namata Mwari chete, handiti wazviona. Saka iwo manje kana usina kuverenga uchiti tishandise bhaibheri, kuna vamwe vanobva vati taakutungamirirwa nemweya. Mweya kana achiuya haauye nezvinyowani, anodzidzisa zvezvo. Mweya kana achiuya anongouya nekuti ndiye akafemera bhaibheri richinyorwa, chipo chakatouya kuburikidza naye. Saka haasi kurisendeka uko odhira nemi pasina bhaibheri. Aiwa, anouya kusikokubatsira kuti zvandaireva pandakafemera pfungwa iyi ndezvekuti nekuti nekuti zvonzwisisika. Kana wazvinzwisisa wofamba hako zvirimo zvarongedzwa mumurangariro. Kana wasangana nemuedzo macho wobva ati ndozviya zviya zvatikadzidziswa pana Mateo, wobva ukunda. Saka patoita problem. Hapana kutoita problem, pari kutobatsira dambudziko rekusaverenga. Vanhu ngavakurudzirwe kuverenga bhaibheri. Ukanzwa munhu anokuudza kuti iwewe uchafadza Mwari usingaverenge, munhu iye ari kukurevera nhema. Muri kuramba muchingodzokorora mashoko iwayo. Tikatendei pamberi unzwe pana Mateo 22 pavhesi 29. Mateo 22 verse 29. Right. Jesu akapindura akati kwavari, marashika nekusaziva magwaro kana simba raMwari. Unoona chimwe chinhu chiri kubuda panapa chinorasisa vanhu muhondo yatiri, kusaziva magwaro. Hanzi kusaziva magwaro. Saka munhu akagara asingatoverengi, munhu iye zviri nyore kurasika. In other words, Satani kwaari anenge achiti idzi dzawira mutswanda idzi. Saka pochiitwa sei pastor? Vanhu ngavakurudzirwe kuverenga Caston nekudzidza shoko raMwari. Unoziva kuti vanhu vemazuva ano
kwavanoti tanakidzwa kana vaenda kunzvimbo dzekunamatira kuimba nekutamba. Tobva kwakanakidzawo vanhu vaiuruka kusvika apa. Saka kuchechi hakuzi kwekunouruka, kunoda kudzidza shoko raMwari romwirira, ndo rinozoshanda manje kana mabva ikoko maakusangana nemiedzo. Then chimwe chataurwa panapa hanzi vanhu kusaziva simba raMwari. Takati tichidzidza neumwe mufana ndobva ati mudhara muri kutaura here mimi kuti sekuru wenyu vachamuka. Ana sekuru vakawanda. Aita kuti zviende kure kuti mabhonzo ava aekare vangamuke. Sekuru wenyu vangamuke. Handiti wazviona. Saka chinodariswa vafana vakadaro kusaziva simba raMwari. Handiti wazviona. They are limiting God's power. Kusatonzwisisa kuti rinoshanda sei. Because sekuru vakuru kudarika ivo vaitsidzinira ndiAdhamu. Handiti wazviona. Adhamu kuti avepoka haana kutanga, haana umbenga akafa aiwa. Zvekuti kwakashandiswa mabhonzo akanga apfukutwa. Ananga akafa pasina chinhu. Pastorina chunhu, pasina munhu. Ndobva pagadzirwa Adhamu. From nothing. Kwakutozoti ava vaora. Ava vatone mabhonzo atori mumurinda vakatadzezei. Saka hanzi kusaziva simba raMwari. Ende simba raMwari tinotorinzwa nokuverenga. Saka apa panzi kusaziva magwaro kana simba raMwari. Ibvai mangondibatsirwa apa kuti zvijekere vanhu. Fanika pamadzoka kuna Adhamu ndabva ndafunga nyaya yemwana wake uyo akaponda munin'ina Kaini. Vanhu pavanenge vachiteerera nyaya dzatinoita idzi hurukuro dzemubhaibheri vanonyatsokupanzwisisa. But pane ndima inobva yazonzi Kaini akaziva mukadzi wake akatamira kumabvazuva kunyika yeNodhi. Saka vazhinji vechidiki manje vanobva vatofunga kuti vawana ndima yemubhaibheri yekupuruvha kuti bhaibheri nderekunyepa. Vanenge vachiti akanororani kunodhi. Hanzi akanororani kunodhi. Ndokusaziva manje magwaro. Noti kana muchiverenga anobva atomira neipapo obva atoti imi vafundisi muri kunzwa apa handanga aponda munin'ina wake kureva kuti ndiye asara ari wani. Saka akazonororani. Saka mabvunziro ainenge ichitaka inenge ichiita sekunge munhu awana chinhu chekuratidza kuti bhaibheri rese kunyepa. Izvo unoona kuti kafungiro kake soka kanenge mupfungwa memunhu akadaro munenge muri kuti Adhamu naEvha vasikwa nhasi. Mangwana acho vobereka Kaini. Zuva rinoteera vobereka Abel. Raiteera racho Kaini obva aponda Abel. Obva aenda kunodhi kunoroora. Handiti uri kuona. Yeti nyaya iyika kwaitove kupindana kwemakore ukazoona munhu akutozorima munda uyo achichengeta waya patoita makore akawanda. Handiti wazviona. Ende vanhu vekudhara vaisaroora aine 10-15 years kana 19 years zviri kuitika makore ano. Vaita makore akawanda. Saka ukazoverenga pana Genesis 5 manje inobva yati Adhamu akabereka vanakomana nevanasikana. Vazhinji havatombotaurwe nezvavo. Nekuti bhaibheri rinongononga mazita anoruka nyaya yeruda unzi ibude. Vamwe vese ava havataurwe nezvavo. Saka simba raMwari rinoonekwa nekuziva futi magwaro zvakatikoshera. VaHebrew 3:10 inoti kudini? Hebrews 3:10. Naizvozvo ndakanzwa shungu pamusoro perudzuru ndikati vanogara vachitsauka pamwoyo yavo asi havana kuziva nzira dzangu. Unoona vanhu chinosaka vanhu vatsauke kusaziva nzira dzaMwari. Ende nzira dzaMwari dzinozikamwa sei? Neshoko, kudzidzidza mubhaibheri. Bhaibheri ndio rinotaura nzira dzaMwari. Saka kana usingariverengeka unogara usingazive nzira dzaMwari. Ende kutsauka kwemunhu akadaro kuri nyore. Because kazhinji kacho vanhu kana vakutsauka anoshandisa kariziriro kake handiko kanoitwa pakunamata. Kusaziva nzira dzaMwari. Unofanira kuziva nzira dzaMwari. Saka kana nzira dzaMwari dzichiwanikwa mushoko vateereri. Pastor chibatsirai vateereri because pandinokurukura navo dzimwe nyaya dzinovajekera asi unozonzwa kuti but mufundisi vakati zviri kupesana neshoko manje. Iko kuti mufundisi akati iwe uri munhu mukuru anogona kuverenga. Kuna mabasa 17 kunonzi iko vanhu vekuBheria
chavakarumbidzwa kudarika vekutesoronika hanzi vaiti kana Paul aparidza vaitora bhaibheri voverenga vachiinzanisa kuti vaone kuti zvinhu izvozvo ndizvo here zvaparidzwa naPaul. Ende vana Paul vaive nemimvuri yaimutsa vanhu. Mahengechefu ana Paul aitumwa kunozunzira pamurwere somunhu otomuka waenda kuchechi. Asi kana aparidza vanhu vekuBherea vaiti zvaparidzwa naPaul ndizvo here. Zvireoti ini ndisina kana kumbomutsa munhu wototanga kuti ndingakati aiwa tofana kuti shoko rakati kudi. Saka pahondo iyi muri kukurudzira vanhu kuti vauye kushoko vaverenge. Alright, pastor. Verenga kuna Daniel 9 unzwe vhesi ya 2 ugoverenga 2 Timothy 3 pavhesi 15. Daniel 9 verse 2. Negore rokutanga rokubata kwake ushe ini Daniel ndakanzwisa pabhuku kuti makore mangani akanga audzwa muprofita Jeremiah neshoko raJehovha kusvikira pakupera kwekuparadzwa kweJerusarema kuti aive makore 80. Right. Ibvo vanobata 2 Timothy 3 pavhesi ya 15. 2 Timothy 3 verse 15. Kuti kubvira paucheche hwako wakaziva manyoro matsvene anogona kukupa uchenjeri hunoisa kukuponeswa nekutenda kuri muna Kristu Jesu. Uri kuona panapa Daniel anga ari muprofita mukuru. Asi anototi nyaya iyi ndakainzwisisa ndaverenga Jeremiah. Aitoverenga zvakanyorwawo nevamwe vaprofita. Zvinewo muka nhasi woti ndiri muprofita woramba kuverenga zvaDaniel. Worambidzwa nekuverenga zvaJeremiah. Kurava kuti watokunda Daniel kaiwo. Because Daniel muprofita mukuru ari kuverenga zvaJeremiah. Timothy akatorwa naana Paul kufamba naye kunzi mufanane mweya waMwari akakura achiverenga shoko. Iwo ukudza vana vasingaverenge. Ndosaka uchiona vafana vazhinji vakangoita kunge mazingairwa havaverenge shoko. Saka chindibatsirirai vanhu ava pastor ndikuona ndoda tizombonzwa kambo. Patinokurukura nevateereri kune vamwe vekuti ari kuteedza zvirongwa zvekuti unotoona kuti ndofunga zvidzidzo zvese zvatinotumira mazuva ese zviya paWhatsApp maaudio aya anenge achiavhura yese achiteerera but anoita unge anenge panoita unge pane kushaya hanya kuti dai vaita bhaibheri zvekuti ndikutosangana nemamwe masituation ekuti wakurukura nemunhu wanzwa kwaanogara unogona kutoshamisika achiti hamuno here bhaibheri mundipe. Unoziva kuti munhu anenge aine foni inodhura kukunda mabhaibheri 3. Munhu iye ane mbudzi mudanga. Mbudzi wane inotenga mabhaibheri 3-4. Ane huku muchikwere. Anditi wazviona. Ana zvimwe zvese anozvishandira kuti azviwane. Kana kwako bhaibheri so ndokunouya pfungwa yekuti munhu anoda kudoneterwa. Iyo inzira yekushaya hanya nazvo. Ndinotombonetseka kuti ndoita sei because unenge uitotarisira kuti wakumanaka nemitengo yandinomboona yemabhaibheri inzwai vateereri tokurudzirana wedu ngatitei maBibles atinoverenga ndokuti pahondo huru iyi the great controversy tigone kupukunyuka or else tinogona kurashishwa zvakanyanyisa. Munhu anototenga ngoma yekunoridza kuchechika nehosho asi bhaibheri asina. Saka unotonyatsoona kuti ipapapo hapana kunyatsomira zvakanaka. Panenge pasina kuita zvakanaka. Rambai muri pachirongwa vateereri tiuye tienderere mberi timbonzwa kambo. Ndinonana ndadzukutsimira kadzama Jesu tenzi muponesi wakatifirayo tsime irondariwana iro rinondichenesa kudzatenziro chenesa kudzatenziro chenesa ndaona upenyu tsva ndanzwa ropa rake zvitema zvese zvapera apo patsimero ndariona iro rinondichenesa kudzatenziro chenesa kudzatenziro chenesa ndamuka ndaitwa mutsva nembiri yedenga nemoyo nenguo chena
Kristu mandiri Zimbe irondo riwona iro rinondichenesa kudzatenziro chenesa kudzatenziro chenesa chishamiso tsitsi dzake ropa rake pasi muzi wenyi Jesu chete wakatinunura Zimbe irondo riwona iro rinondichenesa kudzatenziro chenesa kudzatenziro chenesa. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu uhondo huru part 5. Pane vhesi ratoda kuti tiverenge tisati taenda kunobata imwe pfungwa yechipiri. Riri kuna Nehemiah chapter 8 verse 1 to 3 na 8 na 9. Pane pfungwa yatoda kuti tisusukidze patambosira paya paya. Nehemiah 8 verse 1 to 3. Zvino vanhu vose vakaungana nemwoyo mumwe padare rakanga riri pamberi pesuo remvura. Vakaudza Ezra munyori kuti auye nebhuku yomurayiro waMozisi, wakanga warayirwa vaIsraeri naJehovha. Ezra muprista ndokuya nomurayiro pamberi peungano yavarume nevakadzi, navose vakanga vachigona kunzwisisa nezuva rokutanga romwedzi wechinomwe. Akaravamo padare rakanga riri pamberi pesuo remvura, kubva mangwanani kusvikira masikati, pamberi pevarume nevakadzi navose vakanga vachigona kunzwisisa. Nzeve dzevanhu vose dzikateerera mashoko ebhuku yomurayiro. Verse 8. Vakarava kwazvo zvichinzikwa mubhuku yomurayiro waMwari, vakazvidudzira, vakanzwisisa zvinorehwa. Ipapo mubati Nehemiya nomuprista Ezra munyori nevaRevhi vakadzidzisa vanhu. Vakati kuvanhu vose, zuva rino idzvene kuna Jehovha Mwari wenyu, musaungudza nokuchema, nokuti vanhu vose vakachema vachinzwa mashoko emurayiro. Right, ona kuti apa pakaswererwa kudzidzwa shoko richiverengwa. Yes, pastor. Kusvikira vanhu vaakuchema. Saka watozonzi hamufaniri kuti mucheme. Chii chakaita kuti vanhu vacheme? Bhaibheri rikaverengwa shoko raMwari. Right. Rinonomutsa moyo. Rinokuonesa kwauri chaiko nekwaunofanira kunge uri muukama naMwari. Rinokuratidza how far you are. Kuti wasunuruka sei kunzira dzaMwari. Okay. Nekune zvinodiwa naMwari. Okay. Ndozvakazosaka vanhu vacheme. Unenge waona uri kure stere. Kure chaiko chaiko. Ndozvona. Saka kuverenga shoko vateereri muhondo yatiri kwakatikoshera. Reka tobata chimwe chinhu chepiri muenzaniso watinopuwa zvakare naJesu. Takadzidza muchidzidzo chakapfuura pamakativerengesa mufundisi kuna vaHebheru 5 pavhesi ya7 kuti Jesu paakanga ari munyama ari pano pasi, yes, ainamata nekugomera nekukumbira zvakakura, achinamata nokuchema akanzikwa naMwari. Right. Handito wazvona. Inzwa pana Mark 1 pavhesi ya35. Mark 1 verse 35. Mangwanani kuchine rima, wakamuka akabuda, akaenda kunzvimbo murenje kunonyengeterapo. Ndeimwe pfungwa yatiri kupiwa panapa kuti Jesu aimuka rungwana-ngwana, zuva risati rabuda, vanhu vasati vaakufamba, oenda kusango kunonamata. Ibatanidze naRuka 6 pavhesi ya12. Luke 6 verse 12. Nemazuva iwayo wakabudira kugomo kunonyengetera, akapedza usiku hwose pakunyengetera kuna Mwari. Saka dzimwe nguva pakunamata kwake aibuda otoenda kusango. Okay. Oita usiku hwese achinamata ari ega. Saka urikuona kuti upenyu hwaJesu paanga ari pano pasi hwanga huzere nekunamata. Pamwe pacho achinamata vachimukira makuseniseni kunamata, pamwe pacho achirara usiku hwese achinamata ari ega. Amene kuti chauya mupfungwa mako chiipa waseka. Ayo.
pamwe zviri kumberi kwechidzidzo ndaida kutobvunza kuti munamato ndiwe unotonamata here? Uchirevei? Pane zviya zvekuti unogona kunzi hamumbosangane nemubvunzo yekuti ugona kubvunzwa naye pastor munonamatira here? Alright. Pahondo vamwe vanoti munoshandira here? Kana kuti munobatsira here, something like that. Right. Takatasana hondo iyi muri kuti apa pakunamata munhu iwewe wega unofanira kudzidza kunamata. Okay. Kana usingagoneti Mwari ndidzidzisewo zvakaita vadzidzi zviya, kana kuvhunza kuvafundisi tidzidzisewo mutiitise lesson yemunamato kuti kunonamatiwa sei, nekuti munhu haungasurvive nekunamatirwa chete. Unofanira iwewewo, because kunamata chinhu chinoitika muhukama naMwari. Alright, tichafamba hedu but ndikuona kuti muri kuzvicontradicta pastor, because zvamunoita muri kumachechi nezvamakutaura mustudio zvasiyana. Saka maona ndabvunza kudaro, because tinotori nevatendi vakawanda iye pachaka haanamati but ane confidence yekuti I am under the protection yemunamato yaPastor Rhodes. Ameno kuti mune madzidzisa vanhu sei zvekuti pane pfungwa yakutokurumbira yekuti munamato chinoita kunge chimwe chinhu chaunoitirwa nemumwe. Ya pane kakunyengera karima kuti ndibatirewo munamato mufundisi, ndibatirewo munamato. Isiri pfungwa yekuti tiri kunamatira chinhu teseba, but itori pfungwa yekuti inini ndazorora, imimi mondirwira hondo idzi ndokunda. Hazvina kudaro. Muenzaniso watiri kupuwa naJesu ndewekuti inini pachangu iwewo wacho munhu namata ndofanira kutopinda mupurogiramu yekunamata. Alright. Kuti tigokunda. It's okay. Ndikatione umwe muenzaniso watinowana kuna Daniel 10 verse 1 to 3 neverse 11 to 13. Daniel 10 verse 1 to 3. Negore rechitatu raKoreshi mambo wePezhia, chimwe chinhu chakaratidzwa Daniel wainzi Bhetishazari. Chinhu icho chakanga chiri chezvokwadi, chiri chokurwa kukuru. Akanzwisisa chinhu icho nokuziva kududzirwa kwezvaakaratidzwa. Nemazuva iwayo ini Daniel ndakanga ndichichema vhiki 3 dzose. Ndakanga ndisingadye zvekudya zvinozipa, kunyange nenyama newaini hazvina kupinda mumuromo mangu, uye handina kutongozora mafuta kusvikira vhiki 3 dzose dzapera. Vesi 11. Akati kwandiri, iwe Daniel murume unodikanwa kwazvo, chinzwisa mashoko andinotaura kwauri. Umire kwazvo nekuti ndatumwa kwauri iwe. Zvino wakati ataura shoko iro kwandiri, ndikamira ndichidedera. Ipapo akati kwandiri, usatya Daniel, nekuti kubva pazuva rokutanga rawakafunga nomwoyo wako wose kunzwisa nekuzvininipisa pamberi paMwari wako, mashoko ako akanzikwa. Ndauya nokuda kwemashoko ako. Asi muchinda weushe hwevaPezhia wakandidzivisa mazuva 21. Asi tarira, Mikaeri mumwe wamachinda makuru wakauya kuzondibatsira, ndikasarako kumadzimambo ePezhia. Right. Panapa pari Daniel akanamata achitsanya 3 weeks. Okay. Chii chaainamatira? Anoti aine zvaaida kunzwisisa mushoko raMwari. Kwakutotsanya. Kutsanyira kuti anzwisise shoko. Right. Handiti wazviona? Saka patinodzidza nyaya yekunamata, chimwe chinhu chinofanira kudzidzisiwa ichocho kuvatendi. Kuti kudii? Kuti zvekunamatira. Uzi kazhinji kacho minamato inenge yakangozara pakunamatira chingwa, mayunifomu evana, mwana wangu akunonyora, mudzimai wangu akazvitakura. Vashoma vanoenda papurogiramu yekunamata nekutsanya kuti Mwari ndoda kunatsonzwisisa kuti shoko renyu riri kuti kudii. Pamataura pekunamata zveshuwa, minamato mizhinji yevatendi iri selfish. Iri kungouya paari, haine kunzwisisa shoko. Right. Saka Daniel anamata manje panapa. Anoti ndakatsanya. Ende kutsanya kwacho. But pastor, yes. Is it possible kuti munhu atsanyire kungoti ndoda kunzwisisa shoko? Ndo muenzaniso watiri kutopuwa naDaniel. Ende kana wazoverenga shoko manje, waita kanamatiro kakadai, rinokujekera, ndo rinozokubatsira manje muhondo yatiri kurwa yemweya. Handiti wapabata? Saka kana ndakunzwa zvakanaka, mati kuverenga shoko. Right. Kuridzidza, rogara musoro, mweya mutsvene anozokubatsira kuriyeuka. Right. Ezvino kuti kunamata. Right.
saka tiri kufamba tese. Right. Pakunamata kwake anoti 21 days ndisingadye zvinonaka, ndisingadye nyama, ndisinganwe waini. Vamwe vanobva vafunga kuti saka kana usiri pakutsanya unofanira kunwa doro zvako. Haisi waini yedoro iri kutaurwa panapa. Chii pastor? Ibva imandibatsira because kuna vafana vandotaura nawo ka. But kautaura nemunhu pafoni uzozoti ari kuita musara here kujoka kana kuti ari serious. Anenge aitotaura kuti vakomana muri kutaura zvese zvamuri kutaura, Jesu chaiye akagadzirira vanhu doro pamuchato. Now chinonzi waini. Wine zvinoreva muto wemagrapes, muto wemazambiringa. That's wine. Ndo inonzi wine. Okay. Saka muto wemagrapes uya mukaukudibira mukausiya apo. Unogona kuvira. Fermentation. Okay. Paunenge uchivira pane uturu unogadzirwa inonzi alcohol pachirungu. Ndo inodhaka iyoyo. Okay. Saka mukanwa muto uya usina kuviriswa, zvakangofana nekungomwa drink. Saka Daniel ari kuti for 21 days pandaidya ndaya ndisingamwe drink. Ende drink yanga iri common mazuva iwayo muto wemazambiri. Osaka mukutaura kwanhasi aringo ndaisanwa drink. Kurati akambobvisa zvinoita kunge zvinomunakidza kuti aconcentrate pakunamata. Achingodya zvekuti awane simba rekuenda kubasa. Okay. Nditova pabata. Aiwa ndapanzwisa. Handei pamberi. Toda kuti tiverenge zvakare Daniel 9 vhesi ya 1 to 3 nevhesi 17 kuenda pa19. Daniel 9 verse 1 to 3. Zvino negore rokutanga raDhariasi mwanakomana waAhashveroshi werudzi rwevaMedhia wakanga aitwa mambo woushe hweAkadhia, negore rokutanga rokubata kwake ushe, ini Daniel ndakanzwisa pabhuku kuti makore mangana akanga audzwa muprofita Jeremia neshoko raJehovha kusvikira pakupera kwokuparadzwa kweJerusarema, kuti aive makore 40. Ndikarinzira chiso changu kuna She Mwari, ndikamutsvaka nokunyengetera nokukumbira nokuzvinyima zvekudya namasaga namadota. Verse 17. Naizvozvo zvino, imi Mwari wedu, inzwai kunyengetera kwemuranda wenyu nezvaanokumbira, muvhenekere chiso chenyu panzvimbo yenyu tsvene yavadongo nekuda kwaShe. Haiwa Mwari wangu, rerekai nzeve yenyu munzwe, sinudzai meso yenyu muone kuparadzwa kwedu neguta rakatumidzwa zita renyu, nokuti hatiisi mikumbiro yedu pamberi penyu nokuda kwekururama kwedu, asi nokuda kwenyasha dzenyu huru. Haiwa Ishe, inzwai. Ishe, kanganwirai. Ishe, teererai. Muite, regai kunonoka nekuda kwenyu, imi Mwari wangu, nokuda kweguta renyu nevanhu venyu vakatumidzwa nezita renyu. Daniel muchapter 8. Yes. Pakunopera kwayo paakanga anzwa ngirozi dzichitaurirana kuti chapter 8 yaita zve 2300 years. Iye mupfungwa make akafunga kuti 2300 years ndo makore avaifanira kugara vari muutapwa vasina kudzokera kuJerusarema, Jerusarema risina kuvakwa. Ndosaka akafenda pagirosi ichitaura. Saka akazotanga kunamata. Achizoverenga kuna Jeremia manje ndobvanzwa nzi 70 years. Ndo paakachitanga munamato wekunamatira Israeri yese as the nation. Kuti Mwari tiregererei takakutadzirai. Rangariraiwo nzvimbo inodaidzwa nezita renyu, mudzorere vaIsraeri bheke kuJerusarema. Saka kunodiwa vanhu vakafanana naana Daniel vanonamatira nyika yose. Dai watendi taidzidza kunamata. Haikuna kungonamatira zvako iwewe nevana vako, first born yako, second born yako, uchingonamatira zvemumhuri menyu zvepadhuze dhuze nemi. Minamato yedu ngaibve pakuve selfish. Kunodiwo minamato yekunamatira natural disasters. Ukanzwa weather focus vaitaura kuti gore rino kune mafashame ari kutarisirwa, wotanga kunamata wokuti Mwari dzoraiwo hasha dzemvura. Kukanzi kuchaita drought, unamatirewo nyika. Iyo zvirwere zviri kuyo zvaana covid izvi zvinodawo maKristu anonamata ari mumba make achitsanya, kwete kutsanya ndaa mwana wake azorwara nayo. Aiwa, kutsanyira zvinhu zviri kushungurudza nyika yese vanhu vachinamata, nekunamatira even economy.
Zvino hazvina kumira zvakanaka, vanhu vari kutambudzika. Mwari, tarisai muonewo kushungurudzika kuri kuita vana venyu. Pindiraiwo mukugadzirika kweikonomi yedu. Ndo manamatiro aiita vana Daniel. Pastor, ndaona mamabatikana. Muruda kuita kunge zvinonzi pahondoika. Muri kuita kunge zvinonzi Satani anotoshandawo nekumadrought nekumanatural disasters. Exactly. Because kune vanhu vanovhiringidzwa kunamata Mwari nekuti kwaita drought. Kunovhiringidzwa nekuti kwaita mafloods. Ikonomi inovhiringa vanhu. Kune zvimwe zvinhu zvine zvida kugadziriswa, hazvigadzirike nekudawo kuti vanhu vari kushayiwa. Zvinezvi vanhu vanotadza kuenda kumachechi nekuda kweCovid. Saka vanhu vanofanira kunamata vachikumbira kuna Mwari, kwete kunamatira iwewo kuti inini ndazoyambudzwa. Aiwa, kunamatira nyika yese pasi rese newatungamiriri. Saka pastor, muri kuti here munamato wemhando iyi unogona kutoitwa nemunhu at individual level. Exactly. Because ndinoziva kuti nyika yedu nedzimwe nyika pane pekutoti vatungamiri vedu vanoita initiative yekuti paitwe zuva rinotarwa. Hazvifanire kumirira kuti president vadeclare day re-national prayer and fasting ndopozonamata. Aiwa, kana uri lifestyle yemukristu inofanira kuziva zvinhu. Ndo zvakaitwa nana Daniel. Alright. Verenga vhesi tisatanzwa kambo. Mabasa 4 verse 23 na24 na 29 kuenda pa31. Acts chapter 4 verse 23. Right. Vakati varegedzwa vakaenda kunowo kwavo, vakandovaudza zvose zvakanga vaudzwa navaprista vakuru navakuru. Ivo vakati vazvinzwa vakadana kuna Mwari nemwoyo mumwe vachiti, tenzi ndimi makaita denga nepasi negungwa nezvose zviri mukati mazvo. Verse 29. Zvino Ishe, tarirai kunyevera kwavo, mubatsire varanda venyu kuti vataure shoko renyu vasingatyi. Mutambanudze ruoko rwenyu kuzoporesa, nezviratidzo nezvishamiso zviitwe nezita raJesu muranda wenyu mutsvene. Zvino vakati vanyengetera, nzvimbo yavakanga vakaungana pairi ikazunungutswa, vakazadzwa vose nomweya mutsvene, vakataura shoko raMwari vasingatye. Vanhu ava vakanamatira zvivindi zvekuparidza vhangeri nekuti vairambidzwa. Mwari akaisa mubvumo pavakanga vari. Saka kunodiwa vanhu vanonamatira kufamba kwevhangeri. Mwari, batsirai Caston paari kustudio atsanangure zvinonzikwa nevakapararira kumativi mana. Vanzwe vagoponeswa. Kunodawo vanhu vanonamatira zvino. Minamatire mazuva ano ndeungonamatira motikari, toda mota, kunamatira imba, toda kupedza kuextenda imba, toda kunamatira minana and so forth. Rega timbonzwa kambo Caston ugoyawo taura. Ndaida kutaura. Rambai muri pachirongo vateereri. Sonele
ngaleo kuyatabisa nembali yasedeni lalela mayahlabela uyeso emoyeni nesiti siyahlabela masinya sobanazo. Tinomuchingamidza vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu hondo huru part 5. panaida kubvunza Yes, mufundisi matsananguriro ari kuita mufundisi zviri kuita kunge zvinonzi mumanatural disaster nezvese zvinotambudza vanhu pahondo huru iyi satani ariko futi. satani ova pakuverengwa futi kwebhaibheri, saka panzi panoda kuverenga zvogara mupfungwa zvichidaro. But pfungwa yamazopedzisira kutaura pasi yekunamatira kufamba kwevhangeri, right, hamusere muda kusiya vateereri vane pfungwa yekunge zvinonzi satani haatodi kuti rifambe. Maitira acho matsananguro amunobva maita kasitoni wabva mukuverenga kaiwo panda kuti uverenge kuna Daniel 10 wanzwa Gabriel achitaura naDaniel achiti pawakatanga kunamata ndakatumwa nemhinduro because ainamatira kunzwisisa asi Diablos aindidzivisa for 21 days achirambidza Gabriel kusvika nekunobatsira Daniel kunzwisisa. Saka satani haatodi izvo zvipatiri kuita hurukuro dzemunomu guys. Kune vamwe vari kutorwisa kuti uyu ndareke kunzwisisa zvinhu izvi because anozonditiza. Saka satani anotorwa, ndosaka vaparidzi vachifanira kunamatirwa kuti vhangeri riende. Atori pakuda kutozvimisa, atori busy izvozvi anenge asingatodi. Saka zvofanira kunamatirwa. Inda pana James chapter 5 tadzidza nyaya yekuti number 1 kuverenga, yechi2 yakakosha kunamata. Andito zvaona tiri pakunamata ipapo inzwa pana James 5 kuti minamato yacho inzikwe naMwari. James 5 verse 16 naizvozvo reururanai zvivi zvenyu munyengetererane kuti muporeswe. Kukumbira kwomunhu akarurama kune simba guru pakubata kwako. Very good pastor, very good. Vhesi iri mandiverengesa vhesi randinogara ndichibvunzwa nevateereri. Vateereri muchirukeka pane chirongwa chatakamboita chekuti mambo anogara mutemberi. Chidzidzo ichi chaitsanangura kuti tinofanira kungoreurura zvivi zvedu kuna Kristu chete. Ndiye murevereri wedu. Saka kwamuri iko kwateereri pane vaiwisa mubvunzo wokuti inga James 5 verse 16 iri kuti reururanai zvivi zvenyu one to another. Saka pfungwa yamawisa ika iri kubva yanovhiringa chidzidzo chatakamboitisa. Right. Hazvivhiringane. Bhaibheri harizvipikise. Saka zvinofanira kunamatirwa kana wakudzidza kuti mweya akutungamira kuti zviri kurehwa ndezvizvi ndezvizvi. Apa pari kunzi reururanai, handitika mumwe kune mumwe kuti minamato yenyu isvike. Rega titore mienzaniso yekureurura. Ndaunzwa kuti muri kuti vanhu vanoti pachidzidzo chakapfuura paite haufaniri kuenda kumunhu kunoreurura kumunhu. Saka pakapinda chidzidzo ichocho chidzidzo ichocho chakaita kunge chiri kunokrasha pfungwa iya yekuti vanhu vasati vapinda muchechi vanomboenda pamagedhi munhu wese womboreurura zvawakaita kuti ukwanise kupinda muchechi kana kuenda kuna mufundisi kunoreurura kana kuenda kuna mufundisi right. Chimira unzwe manje hatitorei mienzaniso iyi Mabasa 19 verse 18 na 19. Acts 19 verse 18 na 19 zvino vazhinji vavakanga vatenda vakauya vakazvireurura nekurondedzera mabasa avo, navamwe vazhinji vaiita ung'anga vakaunganidza bhuku dzavo vakadzipisa pamberi pavose. Vakaverenga mutengo wadzo vakawana kuti waiva masivheri ane zviuru zvina 50. Right. Timu riri panapa iri vaparidzirwa shoko. Yes. Asi vhangeri risati rasvika vanga vachiita ung'anga neuroyi. Yes. Vanga vachitamba mashai vanava. Zvino vhangeri raparidzwa ndobva vati kuvafundisi tazvinzwa. Taakuda kusiya nzira dzekare tichinamata. Asi pane maturusi
atanga tichishandisa. Okay. Handiti wazvionaka vanhu vanotamba mashaika vanonge vaine tsvimbo makano machira Right. nhekwe dzefodya nezvimwe zvakadaro zvavanenge vachishandisa muun'anga hwavo. Ende vamwe unoziva kuti kana uchikurukura navo utonzwa achiti pandakapuwa chinhu ichi pasi ndakanzi kana wakuda kuchisiya tokuuraya. Ndo mhiko dzacho zhinji vanoremerwa nekuziva. Varipo vashoma shoma vanoti kana vapinduka vanongotora zvinhu zviyavo destroya vega, but vazhinji vanotoda kubatsirwa because anenge akaudzwa mhiko dziri vane mhiko yavanenge vainayo nemhiko dzavakaita. Saka ndo zvakaitika panapa. Okay. Vanhu ava dzaive n'anga zvaitozikamwa ndobva vauyawo pachena, ndobva vasarenda zvinhu zvavo. Handiti wapabata. Saka ndobva zvapiswa. Right. Hatitarisei imwe mhando yekureurura. Thank you. Taona iyi imwe vanhu vari kuita zvinhu zviri zvoun'anga zvavasingagone kubuda mazviri vega vanotoda kubatsirwa nevatungamiri munyaya dzekunamata. Yes. Handei pana 1 Timothy 2 pavhesi ya5 ubva waiverenga pamwe chete navaHebheru 7 pavhesi ya25 iri kutiyo nekuti kunongova naMwari mumwe chete nomurevereri mumwe chetewo pakati paMwari navanhu ndiye munhu Kristu Jesu. Naizvozvo une simba rekuponesa kwazvo kwazvo avo vanoswedera kuna Mwari naye zvaanorarama nekusingaperi kuti avareverere. Right. Pane pfungwa iri kugadziriswa panapa usati taenda mberi. Okay. Yekuti panyaya dzekurevererwa kuna Mwari mupfungwa dzevazhinji zvinoita kunge panodiwa munyai wemunhu kuti akusvitsire kuna Mwari. Chakaitwa nevafundisi kuna mabasa kuya kwatamboverenga kwapiswa bhuku hakusi kumira pakati pevanhu naMwari kuti vavasvitsire kuti pane vatendeuka pano aiwa, kwaive kuvabatsira kuparadza midziyo iyi kuti vatange rwendo rwavo zvakanaka. Vabvo mumiko nemhiko dzavakanga vaita vachiri kushandisa zvinhu izvi. Asi panyaya dzekuti munhu anzikwe naMwari aregererwe hanzi kunongova nehwani chete munhu anoreverera pakati peuyo apinduka naMwari. naMwari munhu iye ndiKristu chete. Saka kana ndiri kunzwa izvi zvakanaka vateereri, mufundisi vanenge vari kuburitsa pfungwa yekuti pane kurarama kunogona kuita munhu kuri public zvekuti vanhu vanogona kutonyatsoona kuti ari kuita zveun'anga ari kuita zvemasvikiro ende zvichitozikanwa. Vari kuburitsa pfungwa yekuti pakadaro munhu aakusema tsika idzodzo dzechihedheni achiuya kuna Mwari sezvo airarama publicly zvinozikanwa, kana aine maturusi aaishandisa anogona kuswa adestroya publicly. Handiti ka then maakuburitsa pfungwa yekuti munhu anogona kuita a private sin. Right. Tisati tasvika ipapo kutsigira pfungwa yaunga uchitsanangura. Yes, verenga Daniel 9 vhesi ya4 kuenda kuna 6. Daniel 9 verse 4 kusvika pana 6. Ndakanyengetera kuna Jehovha Mwari wangu ndikazvireurura zvivi ndikati, haiwa Ishe, Mwari mukuru unotyisa, unosimbisa sungano yake nenyasha dzake kune vanomuda, vanochengeta mirayiro yake. Takatadza tikaita zvisakarurama nezvakashata, tikakumukirai tikatsauka pazvirevo zvenyu zvamakarayira. Hatina kuteererawo varanda venyu vaprofita vakataura nezita renyu kumadzimambo edu nemachinda edu nemadzibaba edu. Daniel panapa ari kureurura zvivi zvaIsraeri yese sedzinza. Yes. Handiti wazvona zvinhu zvakaitwa papublic vanhu vese vakatadza. Saka kureurura kwacho kureurura kuri public. Saka ndo panobuda pfungwa yamama muchitsanangura mufundisi kuti kana chitema chakaitwa pajekerere kureurura kwacho kunodawo pajekerere. Handiti wapabata. Saka ndosaka n'anga dziya nevaya vaita mashave kuna mabasa vakauyawo pachena zvanga zviri public. Ndosaka Daniel panapa ari kureururawo pachena zvinhu zviri public zvaitwa nevanhu vese. Handiti wazvona. Asi tichidzokera pafungwa iyo chitema chaitwa papublic chikareururwa papublic still anonosvitsa kuna Mwari ndi Jesu.
handiti wapabataka. Chiona manje kana munhu aita chinhu chekuti ndiye ega ari kuziva naMwari vari tu, vamwe vanhu havasi kuzviziva. Mateo 6 pavhesi ya6, 12 na14. Mateo 6 asiwe kana uchinyengetera, pinda muimba yako yemukati. Kana wazarira mukova wako, unyengetere kuna baba vako vari pakavanda. Zvino baba vako vanoona pakavanda vachakupa mubayiro. Verse 12 mutikanganwirei mhosva dzedu sezvatinokanganwirawo vane mhosva nesu. Regai kutiisa pakuidza, asi mutirwirei pane wakaipa. Nokuti kana muchikanganwira vanhu kudarika kwavo, baba venyu vari kudenga vachakukanganwira ivo. Panapa pataurwa pfungwa mbiri apa. Pfungwa yekutanga hanzi ukaenda pakawanda kana waakunamata, Mwari vanokunzwa uri pakawanda. Okay. Handiti wazvona. Saka kana uine chitema chawakaita pakawanda, hachina vamwe vanhu vari kuchiziva. Ndechako iwewe. Ndechako iwewe. Unonoreurura kuna Mwari. Ari kukureverera uri pakawanda ndiJesu. Ndiye mumiriri, ndiye murevereri. Hazvidi kuti utange wauya kwandiri inini samufundisi kuti mufundisi ndakatadza chakati aiwa. Handizvo zvinoita kuti munamato wako unzikwe kana kuti uregererwe naMwari. Okay. Saka ndofungwa yekutanga. Secret sin inoconfesswawo privately. Uri secret uko. Right. Iwo kuti ugone kuregererwa ka. Yes. Hanzi unofanira kudzidza kuregerera vamwe. Kune maKristu akawanda asingagone kuregerera. Vanoita makore nemakore vaine zvigumbu pamoyo. Havaregerera hama dzavo. Okay. Vamwe havaregerere mukadzi wake, havaregerere murume wake, havaregerere mwana, havaregerere mubereki, havaregerere workmate. Zvinenge zvakakura pastor. Zvinenge zvaitwa. But kugona kuregerera zvakakura ka ndokutofanana naMwari. Ndokuita muKristu manje, because Kristu akaregerera. Saka sofa kana ndakunzwai pahondo huru iyi pastor. Pane kuverenga Bhaibheri. Right. Pane kunamata. Right. Munamato iwoyo uine confession. Right. Nekuregerera vamwe. Right. Saka tiri kufamba tese. Enda pana Mark 11 pa 21 kuenda pa 26. Mark 11 verse 21. Right. Petro akarangarira akati, Rabhi, tarirai muhondo wamakatuka waoma. Jesu akapindura akati kwavari, ivai nekutenda kuna Mwari. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, mumwe nemumwe unoti kugomo iri simudzwa ukandwe mugungwa, asinganyunyuti mumwoyo make, asi achitenda kuti zvaanoreva zvichaitika, uchava nazvo. Saka ndinoti kwamuri, zvinhu zvose zvamunonyengeterera nekukumbira, tendai kuti mazvigamuchira mugova nazvo. Kana mukamira muchinyengetera, kanganwirai kana kune ane mhaka nomumwe, kuti baba venyu vari kudenga vakukanganwirei kudarika kwenyu. Asi kana musingakanganwiri imi, baba venyu vari kudenga havangakukanganwirei imi kudarika kwenyu. Now panapa panobudiswa chimwe chinhu. Yes, pastor. Patinenge techinamata, panoda faith, panoda rudairo, panoda kutenda. Ndaida kutokubvunzai kuti zviri kunzi kukanda gomo richienda munyanza kuti pastor. Saka chii chinonzi kutenda, chinonzi faith. Faith kubata chinhu chisipo, chisingaoneke neziso renyama iri. Asi iwo wotochibata. Unochiona nemaziso emumurangariro. Wobva watochibata sekunge chatosvika mudhuze newe. Okay. Handiti wazvona. Okay. Chii chiri kukukonzeresa kudaro? Ndokunzwisa simba raMwari riya ratambonzwa kuna Mateo. Rekuti ukanga uchiziva simba raMwari kuti chinhu ichi kaichi Mwari vanochigonesa kuti ndichimbundire. Okay. Handiti wapaona ka? That's faith. Ndo faith iyo. Saka hanzi kana wadaro manje, because Jesu anga atuka muonde ukaoma. Wakabva waoma. Ndo Jesu paakabva ati kuna Peter, kana muine kutenda, unogona kurayira gomo kuti ibva ipapapo riende kugungwa, rononyura mudziva.
ndopandiri kuti pastor. Right. Saka zviri kurehwa manje hazvizvongoti mongomuka muri vanhu vanonamata moenda pachikomo chiri kuseri kwemisha yenyu moti ibva ipapo iwo uende kubhoera. Aiwa hazvidaro. Asi chiri kurehwa panapa ndechekuti kana gomo racho raita chibingaidzo munzira dzebasa, raita disturbance, raita chibinga mupinyi, gomo iroro rikamira seobstacle, iroro gomo munorirayira robva ipapo munzira dzenyu kuti musare muchiita basa. Handitoasona ndo zviri kutsanangurwa naJesu. Mukada ungoti kugomo rese rese hapana chinomboitika munotoswera muchinyara. Unoziva vana vasikevha zvavakazoita. Abva ati nezita raJesu anoparidzwa naPaul ibva ipapo daudzinga madhimoni. Vakarohwa hembe dzikabvaruka nemadhimoni. Wosaka apa pari kunzi gomo chinhu chiri obstacle chiri kutadzisa basa raMwari. Right. Chinhu ichocho by faith munogona kunyengetera chosuduruka. Kana chakukupingirishai pakuita basa muri munzira dzaMwari kunyatsoti Mwari ati itai so masumuka maakuita. Kuita chimwe chinhu chinongoti dzipa mberi penyu. Munamato wakadaro unodhirisa nepane faith. Asi zvanzi faith number 1 plus kuregerera. Pekuregerera pastor ndotokumbira muzomboita chimwe chidzidzo. Because vanhu hapana ane nharo kuti ndo zvinotaura bhaibheri. But pfungwa dzevateereri ndedzekuti pane dzimwe nyaya dzavanofunga kuti ihombe. Nyaya yekuregerera ngaimbosendekwa parutivi. Maybe vateereri zvatinogona kuita tichiona nguva dzedu dzakwana kuti muvape nhare. Vapei mafoni numbers edu pastor kuti vanzwisise hondo iyi yatiri mukati mayo. Sure. Tibatei panhare 0774 651 181 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi tisangane muchikamu chinotevera. Mukristu mukatenzi akutumane munono mumaoko enasangana nemuyedzishinga mira segamba utari semandu iwa gamba utari semandu iwa segamba utari semandu kana mungozi chenjera ngwarira usadzokere hakuna chishangu wakaniweni vaunga wakunde mira segamba utari semandu iwa gamba utari semandu iwa gamba ira segamba utari semandu usachetedzi ari pedyo anopatsitsi nekukunyaradza rudo rwake sekarisi mugwenga mira segamba utari semandu iwa gamba utari semandu iwa gamba mira segamba utari semandu usachetedzi ari pedyo anopatsitsi nekukunyaradza rudo rwake sekarisi mugwenga
sekamba utarise mandu iwakamba utarise mandu iwakamba